ndinonzwa kurwadziwa nekuda kwevana vanga vakajaira kudya kurarama upenyu wanga wajairawo izvo zvitatanga kudzokera mumadha kutangira kutsvagi kupiwa hembe yekupfeka kubvira kubhutsu kuti manzwi kuitika kumba nemashoko akataura here foni mbayakati yake vafona futi kechitu baba vanzwi kuitika kumba vana bva kubasa muvana mayakuno chitomukombi zvinorwadza ngoti ndama neshamwari dzimwesudhu ndivanoshandidzana navo ndorwadziwa. Pane vasikana vaviri vandaona vanga vakasenga dish regreen vanga vakaisa chichira chegreen pamusoro pedish. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Kana musati maita subscribe tinokuudzai kuti muite subscribe uye like and share nyaya dzatinokuunzirai panapa nekubaya notification button kuti pese pataunza nyaya munokwanisa kubva mangoziviswa. Nhasi uno tiri kuWestwood uko mbavha dzakati dzapedza kuba vakasiya vatungidza imba iyoyo zvokuti varidzi vepamba apa vachiuya vakasvika pasisina kana chekuti vanonongedzera kuti ndoo chinhu chakanga chiri mumba zvese zvakanga zvatsvira imomo. Vavakidzani vakashaya kana kuti vaburise chii kana kukwanisa kudzimura imba yakanga ichibvira. Tataura nababa vanozikanwa zvikuru kunoko saMr Chillers baba mujuru avo vataura kuti vanhu vakanga vaba pamba apa vakabvuma kuti mushure mekunge vaba vakasiya vatungidza. Cheutanga inoitwa Mr Chillers ndoda kuti musi waitika zvichiitiko izvi ndakatotumidzirwawo pafoni pangu nekuda kwekuti ini kazhinji zvinoitika muno vanhu vanobata inini kazhinji vanondiudza kana pakati dambudziko usiku pakati peusiku chaipo vanondifonera tawirwa nematsotsi taita sei ende ndinomhanya ndichivabatsira. Saka musi wachona iyoyo ndatumidzirwa meseji iyoyo yekuti tasaione imba iri kutsva kunoko ende chinhu ndatanga kubvunza ndakanguti hamuna vanhu here hamuna vana here mumba asi vakakwanisa kuti pachapindika kuzodzimarira zonzwa kuti aiwa mambusina vana asi ndakazokwanisa kudhiraivha kuya kuno ende zvinhu zvakandibata zvikuru ndichiona kuti izvo vakanga vaparadzirwa zvinhu zvose vasarirwa nechiru chavakanga vakapfeka pamiri chete vasisina kana chimwe chinhu chavakanga vainacho asi chinhu chandakangotenda kuti Mwari atibatsira achengetedza mhuri yavo yavanga isimo mumba machona nekutsva kwamaita. Asi ndichisvika pano ndakawana one of our police officers ari pano weCentralP and ndichitaura naye achinditaurira kuti no taenda kumba kwevanhu ava nekuda kwokuti tanzwa kuti izvo pane vanhu vangaona vakatakura zvinhu vachienda nazvo kumba kwavo endo zvechokwadi kwakasowanikwa kuine zvimwe zvinhu zvakanga zviri zvaitorwa pano pamba endo zvinhu zvanya zvaapano. Ndakazokwanisa kuti nditore vanhu vashona vanditaura kuti vane vamwe vanhu vatakura matengi magas tanks nemaplace avakanga vaba apa vachitaura ivo nomurume wavo kuti munhu iyeye ari kutaura kuti tazosiya tapisa nekuda kwokuti izvo tasingada kuti tikuzosika kuti tisaita zvinhu zvakaita pangasa izvozvo. Saka munhu uyu ari kurugare ini neofisa takasenda kurugare tinotsvanga pamba pachona asi takazosvika tikashaya munhu wachona asi takangozozviona kuti ano amacriminals vari kutaura zvokunyepa kudzimarira zovasiya vaiswa kumacells one pakokare. Saka nekuda kubasa randinaro weekend rakanyanya kuwanyitisa stereke saka ndakazogundikana kuti ndione kuti Saturday vaenda kukoti here kana kuti chii chaitika asi still the officer in charge vari kunditaurira kuti izvo progress yevanhu yo yapapi. Vanhu vatotaura nezvavo ndo vari kutaurwa here kunzi murume nemukadzi? Wongo ndo vari kutaurwa vachina murume nemukadzi. Ndingangoti mukomana wechidiki haasi murume akanyanya kukurisa nekamusikana kadiki
vari 2 vanhu vari kutereresa nzvimbo ineyi kunyanya. Muri kutaura imimi kuti vakatobvuma kuti tasiya tapisa? Hongu vakatobvuma kuti tasiya tapisa, vakabvuma. Pane vatambotaura navo vataura nyaya yekunzi vanhu ava vanofungidzwa kuti vanotora zvinodhaka, vanotora mutoriro, vanotora madrugs. Chii chamungade kutaura imimi? Tiri kuona kuti muri umwe wevagare vekunoko vagara nguva yakareba. Zvamungade kutaura pamusoro pekukanganisa kuri kuitwa upenyu nevanhu vari kutora madrugs? Zvinhu zvanyanya kutirwadza stress ndingangoti nyika yose, nekuda kwokuti ndikataura kuti Saturday yachona ndakatadza kuti ndizoona kuti izovaenda kukoteri kana vaita sei. Ndakanga ndiri pa-awareness campaign ye-drug and substance abuse muKambuzuma. Saka izvi zvinhu zvatikanganisa zvikuru nenzira yekuti zvakutuma vana kuti nguva yose vangoziva kuti ndine dhora kana kuti ndine $2. Saka zvinovakonzera kuti chinhu chese chavavaona chete vakunoba kuti vaende kunotenga mutoriro $1 kana kuti guga ye50 cents. Ndo zvakunyanya kukonzeresa izvozvo. Chii chaitwa kana kuti chamungade kutenda chaitwa necommunity nekuti mataura kuti mhuri yakangosara ine zvinhu zvavakapfeka pamuviri? Ndinotenda zvikuru nerubatsiro rwatirikuwana muno Westwood nenzira yekuti vanhu vakasiyiwa vasina chavainacho. Mumba umu makatsva chose chinonzi chikafu, dzinonzi mbatya. Saka ndiri kutenda vanhu vagari vemuno nerubatsiro rwavakaita, namanje vachiri kungoda kubatsira. Iye zvinezvi patiri panapa, iye zvinezvi muri kuona vamwe vari kumashure kwangu uko kune vatouya nemagumbeze, vatouya nembatya izvozvo dzokuti vabatsirochi mhuri yakawirwa nesaona. Ndoda kutenda zvikuru kuti Mwari avaitire zvakanaka, Mwari avaropafadze pose pavakakamura, vaitire zvakanaka. Tataura namai vati ivo vakasara vaine zvavakapfeka chete zviri pamiri, asi vanotenda kuti pakanga pasina vana nekuti zvichida vaikwanisa kusiya vakuvadza vana sekupisa kwavakazoita imba. Ngatinzwei mama vachitaura. Chokwadi ndinoitwa maitadisa. Ndakabudawo pamba ndinoenda kuchikoro. Inini nevana vangu tese tinoenda kuchikoro. Ndakabuda na 7:45 ndichinosiya vana kukreshi kwavanoenda. Ndibva ndadzoka ndichipinda mukome ndichienda kuchikoro kwangu. Ndakafonerwa na 10:36 kunzi zvoni asi masiya gasi riri on kumba here. Ndakati ndinombosiya gasi ndine munhu wandakabuda naye pamba. Ndo andakatobvunza kuti ko ndinzwa ndikunzi ndasiya gasi kumba kwatsva, handautombozvitora serious. Ndobva ndatombofambira zvataifambira tiri mutauni ndichitofungira kuti vari kunyepa vanhu vari uku. Saka ndakazonzwa makozi vanhu vamumaminda vachiti muripi kuri kutsva uku. Pandakazouya ndakasvika handina kutomboona kana moto wacho kubvira kwacho. Ndakazongoona pakupfungaira husi. Handina chandakabudisa, ndine zvinhu zvandaitarisira kuti zvaigoneka kuwanika zvakaita semagasi. Hatina kumboona saini yekuratidza kuti tenge, pamwe rakanyunguduka handisi kuziva hangu. Pamwe vakaba zvavakaba chezvo vanhu vacho. Chimwe chandikungofungira igasi, matenge egasi 3 ndo handiri kufungira. Zvimwe zvavakazotora handisi kuziva kuti vakanatsotora chii. Ndakangosiyiwa ini nevana, ndine vana 3. Hama dzangu ndinonzwa kurwadziwa nekuda kwevana. Vanga vakajaira kudya kurarama upenyu wanga wajairawo. Izvo zvitatanga kudzokera mumadha kutangira kupiwa hembe yekupfeka kubvira kubhutsu. Ini chaiyo kupfeka kwandakatoita vanhu vemunharaunda kuti ndidye zvandiri kutobatsirwawo kumba kwemunin'ina wangu. Muri kuti imimi hapana chakabuda mumba mamaigara? Hapana chakabuda. Vavakidzani pane vakamboedza here kana kudzimura moto pawakanga watanga kubvira, kana kuti vanhu vakatadza kana kuudzimura? Vari kuti takatadza kuudzimura. Tanga takutyawo kuti kana muine matenge egasi tinogona kuputikirwa nematenge egasi. Asi vanhu vari kutaura hapana munhu akambonzwa kuputika kwetengi? Vari kuti hatina kumbonzwa kana kuputika kwetengi. Ende moto wadzima hapana kumbooneka kuti pane matenge engaripo?
moto wadzima hapana kana chakamboonekwa. Tirikunzwa kunzi pane zvinhu zvenyu imimi zvakazonoonekwa kune vanhu vakasungwa. Zvii zvakaonekwa ikoko? Izvezvi meseji iyoyo yange isati yasvika kwandiri, saka handisi kuziva kuti alright kwakaonekwa dishi nemapotatoes anga ndarara ndamenya ndichiitira kuti ndikwanise kubata netemu makuseni. Ndakasiya ndabika kumba, ndakazoaona akaraswa payadhi. Nepandakapinda mumba manga makarara mbavha, ndakaona mine makoko emazai, ndakasiya mine kreti emazai. Ende pakacha zvinhu yaiva mukitchen unit yesimbi. Hapana kana saini iri kuratidza kuti mazai anga arimo. Tirikuona iko zvino izvi takamira panapa patori neimwe cabin inyowani yavakwa ipapapa. Ndimi mavaka here kana kuti pane vanhu vakubatsira vemunharaunda? Muridzi weipapa nevanhu vemunharaunda. Vanhu vemunharaunda vakandibatsira nekundipa nezvekupfeka nezvekufuka. Muridzi wepo andibatsira nekuisa umwe mudhuri nemurungu wemurume wangu. Abatsirawo kutenga masimendi. Chii chamuda kutaura imimi kune vanoita zvemutemo? Nekuti vanhu vatachita vanavo vabva mumashure menyu, vamwe vaitoenda kunomangara asi hapana chaiitwa. Zvichida ingadai pamwe vanhu vakanga vakasungwa vakapuwa mutongo pamwe dai zvisina kuitika izvi. Zvamungade kutaura imimi kune vanoita zvemutemo, mapurisa kana vanotonga dzimhosva? Inini chandinoda kutaura, ndinokumbirawo vanhu vemutemo muitewo basa renyu. Ndofunga muchaonawo zvamuri kuona kuti kana ndasiwa ndakamira zvandakadai, ndine kwanga ndakatarisira kuti ndichaendawo neupenyu ini nemhuri yangu. Izvezvi ndadzoserwa kumashure. Ndinokumbirawo mubate basa renyu senemazvo. Vanhu ngavabatwe. Kana vasingagone kugara mukati umu nekuda kwesituation nemutoriro yavari kunwa, ngavaendeswe kwakafanira, kwakakodzera, kunokodzera kuti vagare vararamire vari ikoko. Izvezvi ndiri kutotya kuramba ndichirarama ndiri ipapa nekuda kwesituation. Ndakutongoramba ndingoripo nekuda kuti handina kwekuenda. Ndaitochengetawo apa ndichibatsirwawo nemunhu. Ndapi mashoko amungade kutaura matimimi muri kubatsirwa nevemunharaunda, mashoko amungade kutaura kuvatenda kana kuti kana pachine rubatsiro rwamuri kuda kuti munge munopiwa mukwanise kukumbira? Ini ndoda kuti chekutanga ndoda kutendawo vemunharaunda nerudo rwamuri kuita. Musaperere kuitira inini chete, nevamwewo nemiwo muchazoitirwawo. Itai nezvichibva pakadzika pemwoyo wenyu. Kana kuri kuti pane vangade kukubatsira munobatika panhamba dzipi? Ndinobatika pa 0775 46 30 35. Ndinoda kutenda Mwari nekuti vakachengetedza upenyu hwevana vangu zvekuti dai vakasvikira mumba muine vana nekuti vanga vaine mission yekuti varuda kutoba, vaingosvika voba nekuda kwekuti vaonekwa nevana, vaigona kusiya vasungirira vana votopisira vana mumba. Zvichitoti mimi muri kufungidzira kuti vanhu vakaya kuzokubira yava ndo vakasiya vatungidza imba? Ichocho ndochokwadi. Vanhu vakatouyu ndo vandiri kutofungidzira kuti vakabatwa ndo vakaita izvozvo, nekuti nezvatakazoona vana vakapupura kuti dhishi ratakaona uko nderedu zvechokwadi. Tataura nababa avo vati vakasvika vakapererwa nokuda kwekuti upenyu hwavo hwese hwakatsvira mumba umu. Ndakazvinzwa mwavo musamwe after ndakafonwa nemumwe munhu andomuziva kuti pane zviri kuitika kumba, nemashoko akataura foni mba yakati yake vafona futi kechitu baba vanhu zviri kuitika kumba, vanabva kubasa mubani maikono chitomukombi vandoona utsi kati apa mawani. Asi ningofa kuti mhuri yakararama, varipo vana varipo, madhokumenti akatsvira mumba, hembe dzakatsvira mumba, zvese. Handiti kuti ningi ndavadofungira kuti akaba vakawanikwa nezvinhu zvangu ndovakandibira. Handitenderera kuti asei munhu akawanikwa nechinhu changu ndakada sei akandibira, ndio mbavha yachona iyoyo. Ndio mapepa angu akanga akakosha amwe musi wandakatambira ndakabva ndatisa mufoni ndo akararama ari mufoni. Mabhetsi evana hamari hanzi mari fane mumba nenga inenge irimo aishaika. Property yese ground ndakangosvika ndakasvika ndakamira apo ndakadaiso.
muchiona zvinhu zvamashandira kwemakore ese pasisina kana chinhu. Zvinorwadza. Zvinorwadza. Ngoti ndama neshamwari dzimweSudhu ndivanoshandidzana navo. Ndorwadziwa. Nelibatsiro wavo ndipo, nesapoti yavo ndipo, nemushiriza vanondiitawo zuva nezuva. Nava mujuru. Nevanoshanda navo varamba vakadaro. Nevagari mutsiti varamba vakadaro. Vasaite nechete. Vaita vanhu vakawanda. Chii chamuda kutaura imimi kunoita zvemutemo nekuti munhu anga atoba kudhara osiya futi aparadza nekuisa moto. Chamungade kutaura kune vanoita zvemutemo kunyange vachatonga vanhu. Mutemo ndorese basa ravo zvavanofana kuita. Zvavangoita kudhara ndavangoramba vakadaro. Havafani kusiya vanhu ava. Vantu vakasiya vanhu vachatira mumwe munhu zvakadaro kana kusiya vauraya mumwe munhu pavanomboriswa ipapo. Mutemo ndavangowaisa vanhu mukati. Kuuraya hakuna kusiya zvokupisa imba kwandira imba koko. Zvakafanira vakauraya upenyu hwangu. Ndotangira papi. Ndakada birth. Ndakada mabhukusi emwana kuti mabhukusi mwana apiwa kuchikoro. Ndikuti musi wacho Saturday musi Friday mandakati muomuke na tiva chona. Ndiri kubasa. Iwe. Sezvaitika. Omuke mwana yapa phone pangu. Anoita seomuke yacho. Haana pekuitira. Mama wane masola, ma-TV, wanangu wana TV, chendiri mukebe wana TV. Handiti vachika zvavanoda. Vaitofarawo. Izvo vakwanise kufara. Kuti vane rudo ndaura ndinarwo ini. Musi wapiswa imba iyi makanorara kupi? Mune vakakubatsira nekwekurara kuzosvika izvi tiri kuona kuti izvi pane imwe kebhini yaiswa. Ndine kwanakabatsirwa kwekurara. Kuriko hama dziripo dzine rudo dzakatowanda. Vanhu vane rudo nokubatsira. Zviriko vane mudzibaba vanobatsira. Mbavha idzi ndadzirwa nemutemo chaiwo. Vakawanda vasina maripo, vakawanda vakatomira ipapo vakatobirwa asi havana kwanisa kunoripota. Polisi. Vakaripota polisi yoteka ma-measures achona. Kana ndini ndatokumbira kana baba kuti kwenzi ndaasungwa kwenzi wachona. Kwenzi ndakamuona ndaasungwa kwenzi. Ndakumbira kuti kwenzi ndaasungwa. Vakunoripota kupasira ripota kupolisi ripotana kwenzi wachona. Asungwe nemwe mbavha yachona iyo. Musamusiya pamunoripota kupolisi. Kwenzi ndaasungwa. Handina nacho makuti ndire birth. Ndotangira papi. Mainfomu evana ndotangira papi. Hapana pandokwanisa kutangira. Ndakanaka nekupi. Iwasirwa bhutsi wane wakapfeka. Mafoni evana vangu anga arimba imomo. Amuna. Vanoda kukubatai vangakubatai panhamba dzipi? Dzimwe chete dzatapiwa namai here kana kuti mimi mune dzimwe futi? Ndine dzimwe dzandoshandisa every time. Pa 078 35 82 634 ndopandobatika ipapo. Ndokumbira muri Zimbabwe nerubatsiro kuti pandiri pakaipa pakaoma. Unenge une project vanongochitawo muupenyu hwako. Mapepa mune makasana nemunhu pasi, mapepa zomubatsira mumba. Saka ndowaona kuti munhu wako wati hauna chawakandipa. Ita senasi. Ningu watsvaga musho wako ndatinda stand yangu apo watenga stand yako apo. Umva wanzwasha. Umva wati vana vada mabirth wati mabirth chikuru nekusiyanda chikuru. Uniform haana, boots haana, chekufuga haana, chekudya haana. Andokumbira muri Zimbabwe yandibatsirawo ipapo. Tataura nababa vanotivo vanhu ava vakabatwa vakanga vabapani vakasiya vaita usvinu vanotogara pedyo nawo. Inini ndakaenda kupolisi ndikanonoripota. Ndaripota vekupolisi apo paWarren Park several times ndichiripota soka pane vanhu vari kugara kuseri kwemba yangu. Imba ndeye mwana wangu mukomana Prosper. Saka tatisatavaka asi kuti nyaya yanga ichinetsa manje ndeyekuti every day tochiti ukawacha mbatya dzese mapendi zvizvi vaingotuta izvozvi vazobatwa
ndandatoti mapurisa ndakukupai haxo mucheke dhoi rinoti vairamba kuvhura vana ivavo, kamukadzi katete nekamurume kake nazvo. Unoziva tatofuva muno mamusisagarike endi yanga isisiri Warren Park yatoziva iyi. Muri kuti mbavha iyi mukadzi nemurume, kamurume katete nekamukadzi katete? Kamukadzi katete nekamurume katete vakaonekwa nemukomana. Handiti muri kuona apo pane chechapo. Ndichiuya kuno kuzoona kuti ava ndovaita mainini vanga vapisirwa imba. Ndakatobata umbrella nchiti ndiuye kuzoningira. Ndikati naimi ko ivo vaitirei utsinye kuuraya kauku, kuuraya ku vana ivo vai eji yavo ana Axilia vairara vakafugei. Kana muri ndimiwo mapurisa zvinorwadza kugara nembavha muarea. Vamwe vari kunzi hanzi izvo vanoendesa uko. And the other day vainzi hanzi vakambouya vachitiyo vakatonti gogo sekuru tikutengesa chi mbatya. Ndikati koimi mbatya dzamuri kutengesa idzi madzitorepi? Ndakataurira uyu muneba wangu mukomana anoshanda kusekiriko, anga achangobirwa tengi regasi nemumwe wake haasati asvika izvozvi. Apa tatiri kutraya kukolektana kuti tiungane tipe umbo kuti vanhu ava soka. Endi nemastructures iwayo hatitoada nokuti chairman pandikataura navo havana any action yavakagona kuita. Vakati ina handisi hurumende, mabva kupolisi, polisi ndeingadai yafinalize chi statements ekudi isu vana ivavo soka kuuya kwavo kuno kusoka kurwa kutoti hurumende inenge yatotiregerera inenge isina basa nesu. Muri kureva kuti mimi maiti mabirwa moenda kunotaura kuti ndabirwa kupolisi hapana chaitwa? Polisi yakati yanzi uya na chairman akati yanzi ndaenda vakati yanzi tsvagai muridzi wemastenzi iwayo. Mastenzi akapwanyiwa nehurumende uko kugomoko kuchinzi hapana ma-structures anofanira kuitwa. And kune munhu anonzi kwenzi yeyo, so isatoda kana kutoona seni akatouya musi wechina pasati paitika disaster iyi. Kwenzi ndiani? Aripo aiona nezvokupiwa kwemastendi apa panikirikina. And totoda kutoti mapurisa aone kuti munhu yeyadi apinda pamhosva yaamaiya, nokuti ndiye ari kuunganidza vanhu. Anoisa zvimastructures zvake, anotenga zvimaasbestos, zvimachichi, achitutira umu. Anongosvika kuti apane stenda wakutogara ipapo. Saka iyeya ndiye problem hombe iri kuno, zvokuti dai hurumende yatoona zvokuita naye. And kana ichinzi inoenda kana kuhaikoti kana inini ndaitoti zvangu nehaikoti iyo kubva tichikura izvo tasingabirwi izvo. Mupurisa wana ikontrora Warren Park neBasco, asi izvozvi so unoona munhu ane chibheneti chakadaiwo chakapinirwa panhingirike. Kamurume ikako kakasungwa nemukadzi wacho. Munoziva kuti ndaiti ndikabirwa ndongoti izvozvi handina kusunga. Muri kuona maki ndeyewachi handisati ndatomboita kana 2 weeks nayo, kungovhura dhoo apa nchiti regerai ndione mumwe wangu vakidzani patochera mvura. Wachi yatoenda maplace bvunzai vanhu. Kana ava ana baba ndaigara nchivataura, baba ndatorerwa chakati. Vana ava so inhubu, and vanonzi hanzi vanotora hanzi guka kana madrugs. Mona
Moza kuti usiku imbwa padhuze nenhingirikini muri kuona maCyprus ari pamberi pemugamutiri apo. Vana ivavo soka vairara vachifamba kutu. Ndakarova nhingirikini ndaitoda kuuraya. Makatombovabata here kuti ndo vari kukubirai mukaenda kupolisi kuti mbavha ndinodziziva? Aiwa, isiso hatigone kunonoti dai ndakarova uyu akafa. Dai izvozvi ndikuri witness kuhigh court kuti ndini ndakauraya. Ini ndikureva kuti maivaziva kuti ndo vari kukubira here makaenda kupolisi mukavaudza kuti vanhu vari kundibira ndiri kuvaziva, polisi ikaita isisi taitaurira chairman ukamutaurira anoti haina handisiri ndakaisa mastructures. Mukabvunza vanhu vese ava so havatoda nezvemhuri iwe. Ndakauya musi wechina handiti musi wechina akataura kuti hanzi uri kutofuyisa kudya mari yemuZimbabwe zvakanaka nokuti ndiwo uri kudzinga vanhu vatenge taisara munhingirikini. Endi handitotya ini ndinosvika pekupedzisira kutaura vanhu ivava vatofuyisa. Ukataura paipe hanzi iwewe nyarara uri mudhara wachembera haunei nezvatinoita. Ko ndachembera handinei nezvandinoita. Ini tikutaurira kuti tiri kubirwa. Kwenzi uri kuuyisa mbavha muno. Kusaka kwenzi must be in for this case. Mukasasunga kwenzi isusu chaona zvokuita naye. Moza kuti mapurisa akauya akatora 30 minutes. Handiti ndakati ndakunonotora hakiso mumba ndinhingirike ndicheke cheni dzepamba ipapo. So vairamba kuvhurira mapurisa. Makazoona kupi tiri mapurisa eWarren Park vairamba. Tataura zvakare nemurume uyo nguva paakanga ari pakati pekuyeresa vanhu semunhu anoshandira vanhu. Uyo akakwanisa kupa umbowo sezvo akaona vanhu vakapfuura nguva yaiyeresa vanhu vakatakura zvinhu. Makadi zvenyu muri yose yeZimbabwe iri pano. Inini ndiruda kutaura pamusikana anonzi Chanel nomumwe wacho anonzi Anaconda. Inini ndinenya kuona ndini ndakaita kuti vanhu vose vaende ipapo nevemutemo nokuti ndakasvika panapa ndichibva kumba kwangu. Ndakasvika panapa ndikawana mai vepanapa vachiratidza kuti vanga vapererwa vasisina zano. Asi chandakakwanisa kutaura panguva iyoyo ndakati chii chaitika panapa, zvikanzi pabiwa. Ndikati panga pane zvinhu zvakadii, zvikanzi panga zvinhu zvose hapana chiri kuonekwa. Ndikati aiwa pane vasikana vaviri vandaona vanga vakasenga dish regreen, vanga vakaisa chichira chegreen pamusoro pedish. Anonzi Chanel naAnaconda ndaona vachipinda pakebheni dziri paseri apo paseri padhuze nepamusha pangu. Ndipo pandaona vachipinda vanhu ivavo. Saka vemutemo ndokubva vatotanga kuona kuti zvinhu zviri pakati, ndokubva vatanga kusvika ipapo, ndokubva vanowana zvinhu zvavo zviri ipapo. Imini nguva yamakaona vakatakura zvinhu hamuna kuona hutsi kunoku, makavaonera nechepapapa vakatakura? Ndiri munhu waMwari, ndakanga ndichiyeresa nguva iyoyo. Asi nguva yandaiyeresa ipapo ndo pandakavaona vachidarika nepasaidi pamba pangu. Pamaieresera vanhu nokuti padhuze nezhira. Zvokuti pamakazonzwa kuti kunoku kwatsva vanhu vakanga vatoenda nezvinhu? Ava vanhu vakanga vatopinda mumba nezvinhu. Vakapinda kumanguvai, vakapfuura pamakanga muchishandira kumanguvai? 8-9 makuseni. Mvura ichiratidza kuti yainaya panguva iyoyo. Ndokubva ini ndazodzoka ndikabva ndadaiso ndichienda kurugare, ndobva ndawana panapa pachitsva, ndobva ndapa mainformation vanhu, ndobva vanosvika pakunobata vanhu vavo. Chii chakaita kuti mufungidzire imimi kana kuti munotoziva kuti vanhu ava imbavha zvokuti makangofunga kuti zvinhu zvavakatakura izvi kaizvi vanenge vazvitora? Inini chokutanga ndakakwanisa kufungidzira ndikati
ndikabvunza mudzimai wangu ndikati ko vana ava vari kubva kunowacha mvura yechinaya, zvikanzi pamwe vari kubva kunowacha. Asi chandakazonzwisisa pakunge zvinhu izvi zvanzi zvaenda uku, ndikabva ndatonyatsokunzwisisa kuti zvinhu zvatobva pano, nekuti ndinovaziva kuti ndo tsika yavo. Vanhu vava vemutoriro, vanhu vedombo vanototora zvinhu zvakawanda, tatambura navo vanhu ava, tatambura. Izvezvi nyange ukasiya pamba masola aripo, kungoshayikwa kwazvo zvinhu. Imi mukutaura nyaya yevakadzi vaviri, asi pano pambotaurwa nyaya yemurume nemukadzi. Ini ndakaona vakadzi vaviri anonzi Shaneu naAndaconda, ndivo vakanga vakasenga dhishi. Shaneu wacho ndiye anga akasenga dhishi. Tataura namai mufundisi vati ivo vanotenda Mwari nekuda kwokuti kazhinji kacho vana vanenge varipo, zvokuti papo vakatanga kufunga vana, asi vanotenda Mwari kuti upenyu hwakachengetedzeka. Inini regai nditaure semaonero atakaita. Ndofunga taito kwanga kuri kunaya patime yacho, it was around mapast 10. Saka mufundisi vakatobuda vaine kwavanga vari kuda kuenda, vaine program yavanga vari kuda kuita. Saka nenawe kuti kwainaya, isusu tiri kutarisira kuti ndofunga vanhu vakaita izvi vakatora advantage yekuda kwemvura, because vanhu vese vanga vari mudzimba. Saka vakati vachibuda pakona, because tiri mugomo semaonera muri kuita, vachingonobuda pacave ndopa vakanoona moto. Apa kuine vanhu vanga vatomira mumasaidi vari kusheya kuti voita sei. Saka pavari kutaura kudaro vachiti moto uri kubuda pamba pana maitadisa, kuti tichatsvaga nhamba kuti tikwanise kuvabata, takuda kutanga kutsvaga kuti tovabata sei. Ndopa takatsvaga nhamba tikakwanisa kuvabata. Vabatwa isusu manje moto wongosachatokwanisike kuti udzimike, because wanga watobuda padenga. Mafotos avakatotora moto wanga watobuda, imba yakutoita sei yakutobvira. Saka inini pandakakamhanya ndakafungidzira mai ndikati maFridays kazhinji vana vanosinge vari pamba, hamuna mwana here. Saka ndopambane wari yangu yekuti maybe mamunechi muine vana. But later we realized kuti mamusina munhu, zvinhu chete zvaita sei zvaparara. Saka pakuzomira nemukutaura nemukunge takaungana tiri kusheya kuti vanhu tobatsira sei, hapana chichabuda. Ndo pakazouya information yekunzi pane madzimai mairi aonekwa achibva nemadhishi anga ine zvinhu, but munhu akavaona angatoriwo muenza anoziva kuti vanhu ava havasi veipapi veipapo. Saka kuenda kwazotaurika nyaya nekuzotaurika kwayo, ndo pakazobudawo mumwe achiti ayo madhishi amuri kutaura aenda pakati, kusvikira vanhu vaita sei vazobatwa. But chatinongoda kutenda Mwari ndechekuti at least pakanga pasina upenyu hwaita sei hwarasika. Zvinhu zvakarasika hatidi kunyepa anti, nekuti hapana chinhu chakabuda. Family yakatongosvika, amai vakabva kuchikoro kwavakanga vaenda, vakangodzoka nezvavakanga vabuda nazvo. Baba pavakasvika vakangosvikawo vakapererwa vaine zvavakanga vainazvo. Vana mabudira vakanga vaita vakangodzoka vari vana, zvekuti kutaura kunoku vanhu vachiri kuunza rubatsiro, asi rubatsiro ruchiri kuita sei, ruchiri kungodikanwa. Chinhu chatinoda kunyanya kutenda, toda kutenda vanhu vemunharaunda inoi, nekuti vazhinji tiri kutambanudza maoko, asi munongoziva kuti kana tine life yatanga tagara tiri kurarama, especially mwana. Ini zvangu ndakaita program yechild protection, I'm so concerned nekuda kwemunhu anonzi mwana, nekuti haana chimwe chinhu chaanenge achitarisira. Sofa ukada kumutarisira haana kana chaari kuziva kuti zvii zvakaitika, zviri kumbofamba sei, haasi kunzwisisa program kuti zvakamira sei. Saka tandiri kungoapilawo from the world kune vari kunzwa, kune vari kuona, kuti kune vanokwanisawo kutambanudzira kune vana. Iko zvino kune mabhete evana I believe kuti akatsvira mumba, zvitupa zvakatsvira mumba, kune certificates anenge achitarisirwa kunze aya anoshandiswa muupenyu, zvese zvakapararira pai, zvakapararira mumba imomo. Saka tandichingokumbirawo rubatsiro kune well wishers, kune vanokwanisa, even ingave mari, zvingave zvekupfeka, chikafu, whatever, kuitira kuti tigone kurestore upenyu pahwakanga huri, especially in the concern yemwana, kuti zvisanyanya muaffect. Nhasi vana vanotoenda kuchikoro nekuda kwesituation iyo. Saka tiringokumbirawo kuti kune vanokwanisa ngavangoitawo kuti vachiitirawo. Tinokutenda zvikuru nekuya kunzvimbo ino yeWestwood. Ini ndiri mumwe munhu wakabudwa naamai ava.
vachibuda neni vachienda kutauni vachienda kuchikoro kwavanoenda zveshuwa pakamboita kunge pane zviri kutoitika vakati ndikusvika kisi tikatsvaga tikapfudunura vakatsvaga pasi pemubhedha vevana vakati ndokusvika mwana wazovati aiwa mama makii asara torai mudhishi mune washe ndokutora kii mai ndokukiya dho zvakanaka tikabuda musina kana moto asi chakazongondinetsa kuma 10:36 ndakufonerwa pafoni yangu kunzi kumba kuri kubvira mufunge zvinhu zvandanga ndisina kutarisira kuti munganzi mumba umabvira chandinofarira chete kuti vana vakanga vasipo plus ivo vakanga vasipo zvekuti dai vakanga vari mumba umu vakati gendirarewo nenyaya yekuti kuri kuita se kuri kunaya pamwe vaigona kungoyopisirwa imomo gasiro exploder varimo vaigona kufira imomo sitinongotenda mwari akakundisa kuti mhuri inge ichishayika isipo zvakaitika chikuru chatinotenda upenyu nekuti property inotsvagwa inowanikwa zvimwe zvinhu tichingotendawo munin'ina wedu ari kuvabatsirawo nepekurara ari kubatsirawo vana pekurara kuti vaone pekurara kubvawo musi wazvaitika tinongomutenda kuti rambai mune mwoyo iwoyu musaitire ivo nevamwewo vachatevera mumashure ngavazovaitirawo zvakanaka ende chikumbiro nesuwo takatombopazirwawo pamba tikabirwawo mafoni mairi mumba tikashaya mafoni mairi takangoona dhoo rakashama hatinoziva kuti zvinhu zvakaitika asi vanhu vakazongopepuka munhu iye akanga atodzura futi plug atakure TV saka tinongoti mwari ipapo vanhu vemadrugs ava vane mutoriro ende vakatowanda vari kutostika vakawanda dai vaedzawo kuti vatorwe kana zvichibvira kana malisti vanhu vachiziva kuti apa pane munhu anotora dombo vanhu veve vatame vabve muno nekuti vanhu tajaira kuti ukayanika hembe yako unosvika iripo matenesi majini chaiwo akatoshayikwa mumawaya uchitoyanika dzimwe hembe utodzi pamwe iri mumba uzongoona kuti hapana koyaenda kupi kutange pane masaramusi evanhu vanoba saka zvinhu zvakangooma dai vaedzawo vanhu vehurumende tichitendawo mupurisa futi akashinga akauya kuzotorawo vanhu ava nekuti dai akanga ari munhu manga dhoo rakanga rakangokiwa nemukati tinomutenda mupurisa nekuti akaita ushinge hwekuenda kuvanhu vedombo zvaive rakakiwa nemukati vanhu vakanga varimo mukati vachiramba pakuvhura dhoo saka vakazovhura papaya 30 minutes kuti vabude mumba umu makabuda nditambonzwa nyaya yekunzi mune murume nemukadzi uye pane vakadzi vaviri vakaonekwa vakasuka buda mukadzi nemurume achiti murume wangu kana paakasvikirwa nepolisi zvinongoratidza kuti ndiye vakazviita nekuti akatotadza kana kuti apfeke mbatya mupurisa achiti buda panze zvakamutorera nguva kuti apfeke achigwagwadza kuti abude mumba murume wacho kakazobudawo papaya asi iye aiti mumwe wangu anakonda ndo matauriro aita nekuti vanhu vakanga vari vanhu vatatu kutaurwa kwazviri kuita iye ari kutaurawo mumwe wake wechitatu achiti aiwa abuda aenda nemagasi akanyatsopisa chei vari kubvuma kuti akapisa akatungidza moto ndiani vari kutaura here ipapo vakaramba kutaura ndisingazozivi pavana vakazonotaurawo vakupolisi mukuramba muchiti kamurume kamukadzi chimiro here kana kuti iyi age yamuri kutaura tunhu turi vanhu tudiki tusina nyama tuvanhu kungotiwo kamuteteri ende kari kuenda asi twatambudza muno muchingobira vanhu tiri kubira vanhu tinonyaya madrugs nekuti tinotora zvese vanoba chikwata saka vanhu vakatowanda zvekuti vanhu vanotori manyaya dzakawanda dzavari kutoziva nekuti izvozvo vamwe wacho mitoriro vanenge vari kungotiza tongokumbirisawo kuti Zimbabwe Republic Police ikwanisewo kuchengetedzawo nharaunda plus ivo vanhu vakaitirwawo zvekupisirwa izvo vangowanikwawo vachinotarisirwa vanhu vakadaro vasaburitswe ende vanhu vakadaro ngavatsvagwe vabatwe sezvazviri nekuwanda kwavo vanozivana. Zvakaitika ndezvekuti takangoti tine benzi iri imba yangu iri just iyo pa opposite neyo ine ndofunga muri kuona pazasapo saka ndo patakangoti bude chiperekedza muenzi wanga uya kumba saka shortly ndibva wangoti cheuke zvikanzi muri kuona here hutsu huri kubuda pakebheni rapo iyo titoona hutsu huri kudi hutoincreasa huri kuincreasa saka mwana wedu mukomana ndobva vamhanya neshamwari vanogara panapa ndobva vamhanya
vamhanya vasati vatombosvika vapa bridge apo ndopatakatoona kuti moto watobuda. Saka vakoma kusvika kwavakaita vakazoona front ese yatotsva. Ndokuziva kwatakaita kuti ndozvaitika, but tinongofungidzirawo kune vakomana vanongofamba makuseni. Pane maripotsi ekuti solar yakanga paine mukomana akaoneka akatakura solar achifura nepachechi apo. Then pane vakomana vanogara muarea iyoyo vane illegal structure chiri kuseri kwebaraini kweduku. Ndo vatiri kufungidzira kuti vakomana ivavo I think saka nyaya dziri kungoripotwa kumapurisa zviri kuenderana nekuba kwavari kuita. Nokuti kugara kwese kwatakaita tatine nguva yakareba waigona kutosiya zvinhu zvako pawaivaona zviripo, but kuuya kwakaita vanhu ivava ndo masuspects edu. Saka hamene kuti ngabatsirikawo sei nevanhu ivavo. Zvichida kuti muri kufungira kuti ivo zvamuti vakaonekwa vachibva vanapa mufunga kuti ndo vakasiya vapisa here? Exhibit ndeyekuti dish ramama ava rakaonekwa nemapotatoes avanga vati vabikira vana makuseni, nedish zvakaonekwa zvasara paimba parikugara vakomana ivavo. Saka vakati dish nderangu, mapotatoes aindabikira vana. Saka tikagomubvunza kuti munhu auya nedishi iri ari kupi, zvikanzi izvo rauya nanhingi zita rake rakataura ndichariziva, asi ndo zvaakataura kuti pane munhu auya nazvo. Nemukomana wacho futi akanga akatakura sola vakangonangopepapo zvida vakaenda kutoenda kunotengesa fedha. Saka tachingotasirawo kuti vakomana vakasungwa vacho ivava vateedze kuti trace vanhu vakadini vakauya nedishi, tione kuti vanhu ivava vangabatwa here ori kubviswa paarea ineyi. Ndo chikumbiro chatinacho kuti vakomana dai vabviswa home area ineyi. Iyi kebhini iyo yatopaswa zvachose nokuti vataterrorize vanhu muarea imomo vakawanda vari kubirwa. Ndofunga pane vamwe vanototaurawo vakabirwa. Zvichoti akasike kutanga ivo vaivirwa mumashure umu, pane chavakaita here? Vakomana vaitoziva ndo vari kubereka kuti vanhu vaisatombozviva kuti ndani ari kuba? Tina baba vatinoti bhiriki vanogara kusaidi ikoko vakaita maripotsi kuna chair kuti pane vakomana vari kurara kufamba usiku, vanhu vari kuba usiku. Saka that report haina kuita successful. Vakaendawo kumapurisa nachairman zvikantoda vanhu venharaunda vauye vese vazoita complain against vanhu ivava. Saka zvanga zvisati zvadini zvarongeka kuti vanhu vachienda kupi vaende kupolisi, asi masuspects edu nokuti mabirwo ari kuitwa zvinhu nokuti kana wakayanika chinhu chakanaka pawaya unoona pasina. Neighbor wedu akabirwa huku dzese 17 manzadza kuda kutokandira malayers dzikafuma dzakabiwa dzese. Saka tanga tine nguva yakareba tisingambobirwa. Saka takatoshama kuti ko mbavha dzabva kupi dziri kuti terrorize area ineyi. Tataura nevemunharaunda ino vakawanda, vazhinji vacho vakabirwa munzvimbo inoyi yeWestwood neimwe yekuWarren Park nekuti pedyo nepedyo. Avo vati vairarama zvakanaka vanhu ava vasati vaya munharaunda ino, uye vakurudzira kuti mutemo uve unoshanda nekuda kwekuti vanhu vari kuita zvemutoriro izvi ndivo vari kukanganisa magariro ekunoku. Iye zvino izvi havachakwanisa kana kunanika chinhu pawaya nekuti vanoona chisisipo. Ndikangotiwo inino pamba pangu inini inronzi zvini ndifunga ndirekati ndine tuckshop riri along that main road. Saka chipo chokutoti vakomana the other day vakamboya pamba iye murume wacho nekamukadzi wacho. So kanzi ko nai mundara panapa unotengesa ichi ndadano chidza ndotengesa ndizvo zviri mutuckshop. Saka nokusimwa kwakabvaita patuckshop pangu achidzoka kumba kwako kumusoro koko. Saka nematarisiro akangoitawo padanga pangu ndakangomususpect ndakati iwe nyamari wekutarisa padanga apa bohere zvakanzi aiva mudhara bochi ndobva ngokwidzawo nepapo chingoenda chikwarukeni. Saka after 3 days abva mukitika ndingangoti paside pedanga rangu apa ndifunga ndine mamotobikes arikona kuita 3 ningiri nebhasikoro. Saka bhasikoro kazongobiwa ndireka mwana kangu ndakazongoona bhasikoro pastori nainde zvakatongondinetsa kuti ndizive kuti ndiwo here watora jaraika kungosuspecta munhu kuti ndiwo waba usina kumbomuona hazvibvumiro pamutemo. Asi izvozvo makufungira kuti ndiwo vakaba ende nditori nekunyatsa kuziva kuti ndiwo vakatira ndiwo vakatotora mhiri bhasikoro rangu tokuti ndidzo chete mbavha dzitotinetsa ipapapa. Saka ndiniwo zvitondinetsawo kuti anochi. Saka zvepapa ndatongofarawo kuti kusungwa kwavakaita ndizvozvo madha kusungwa kwavakaitawo. Saka ndomumwe wangu akabirwa indonzi Chiwanganyi. Wangaronzwa 27 ndakabva kubasa ndikaona kampama musina kana chinhu sola ndikadwa sola
magumbezi, gasi nematrauzi ndikati 4 nechifuti nemamatisheti angu 4. Makasvika mumba magezwa? Ndatasvika mumba magezwa. Makaitei mushure mekunge mabirwa? Makaenda kupi? Makanomhanga here kumapurisa? Uye pane vamakafungira here kuti zvichida vanga vapinda mumba menyu? Aiwa vanhu vabatwa vandoendai ngotofungira. Vakangovafungira, hamuna kuenda kumapurisa kunoripota? Handina kuzoenda ikoko. Kusungwa kwavaita kwareve chii kwamuri mimi? Ini ndotonzwa kufara. Ndotonzwa kufara kuti mbavha dzaderera muzvimbo. Chero petenda kumabasa tendotoshanda takasununguka. Tenda kushanda takasununguka. Nida kutaurawo zvandakabirwawo kumba kwangu. Ndange ndisipo nine murume wangu. Nandiri kumusha, murume wangu anga ari kubasa. Akabuda masikati anorara night kubasa. Mangwana makuseni adzoka kumba. Akapinda mumba, akaona mumba muna chinhu. Ababvunza mukadzi pa next door zvikanzi mambono zvinhu zvabiwa muno mere, zvikanzi ndambonzwa kuma 3 dzemausiku. Window rapazwa, window recabin, togram cabin, window rapazwa. Asi tafunga kuti pamwe mine mukadzi wenyu madzoka. Ndobva ndangozviignorawo. Murume wangu ndobva akabva andifonera ndiri kumusha zvikanzi my shade, kumba kwabiwa, ndaona kumba kusina chinhu. Kwabiwa magumbezi, mablankets anga ari 6, anga ari manyowana. Tikatotengawo, tasati tatenga ne2 plate stove ne2 magas tank nehembe. Izvo zviso murume wangu hatorina kana hembe, angori ne2 dzarungochinjanisa pamuviri. Zvakaitika rini izvo? Zvatone mwedzi wakapfuura. Akatombonoripota zvazvonizvo chimbogarai tange tambotiresa tonoti vanhu vari kuba ndevapi. Kana tinge tavawana vanhu vari kuba tozochikudzai kuti chiite se chiuyai ukoko. Ndikatoti ini handozvibhilieve. Ndopandikabva ndauya kuno kundiona hamuna kana chinhu nemaplates zviso. Tikatotete hanzvadzi yemurume wangu ndovakatoti tumirawo gas tank ratiri kutoshandisawo. Gas tank nemaplates mashoma vakatipo watiri kungoshandisa nepoto 1 yatiri kutoshandisa chingobika tichiita sei. Ngadi yenyu muri yeZimbabwe. Ini ndinonzi Mai Alia. Ndinin'ina wamai vepanapa. Ndakaonawo chiitiko chakaitika panapa, zvinhu zvakatirwadza. Ndakapererwa zvokuti ndakasheka nazvokuita. Vanhu vanondiziva vachindiona ndiri panapa, saka pakatsva imba vakabvunza kuti ndimi munozikanwa muri panapa, muna kusiyirwa here maki? Ndakati nhasi havana kusiya maki, vati fandononoka kudzoka, pamwe ndinogona kuzononoka kukurosa kuti ndiyozokudza kuti ndakuda maki. Saka ndakarwadziwa zvokuti vanhu vese vaingondibvunza kuti ko chii chaitika, imi ndimi vatinoziva munenge munavo vari sesenyu. Ndakati handisi kutoziva, ndakangoonopa pachitsva. Saka iyo zvinezvi ndokwavanga vachirara kumba kwenyu kwamama ako vachengeta imba iyi isati yasumudzwa? Isati yasumudzwa chero nazvino izvozvi ndokwavachiri kusvikira apa paoma since pachiri panyoro ozouya zvava kuzogara.